madokachere mabi angu tinokutambirai kunhodzo manhokodzo zoro chishanu mwedzi uno wakukadzi nyasi kuna varume vairi wapowa mutongo wokugara mujeri makore mapfumbamwe namutongisi banda varume vanditaurai mero pabodzi pona Innocent Sunday wemuno muamutoko wakabatiwa wainoka haka kamhenyu aka kahaka akarika muka akakachengedziwa pamutemo kanobvumiwa baa kuti unge uinako idi pakanyangaramu bvunzo dzakanyorwa dzodanho rechinomwe dzozimuseki dzaburitsiwa zvakabudamo kwai vabereki vanokwanisa kuenda padandemutande rezimusekiro vagozviringira kupasa kana kufoira kwavapwere wavo. Dunhu reMatabeleland ndiro riri kunzi rakanyanya kudonha rine zvikoro zvizhinji zviribe kana mwana mubodzi akapasa. Idi pakanyangara zvizhinji tichagokupai mangwana patichapenengura. Kwai chipatara chovarwere vopfungwa cho kungoma huru kumasvingo kwai chabaikana nokusaika kwomvura kureketa kuno kwai varwerewa vari kutoenda kuoshamba kuhwizi izvo zvaita kuti vanhu vazhinji vavhunduke nazvo kuti varwere kana vari kuenda kuoshamba kuhwizi nokuti mvura yokuribe kwai zimwa iri kureketa kuti zviri kutoda vanhu vezesa kuti vanhadzire zvakapfa kuti mvura irege kuenda kuchipatara chii. Idi wakuru nyika dai waita tusvinu kuno wamwe wanachiremba wazhinji vari kuda kuita zvokupatsanura wana wakabarwa wakabatana kubva pachiuno apa. Izvi zviri kutofadza nokuti wakambozviitapo kare mugore ra2014 kune mamwe mapacha anga akazvahwa akadaro. Toramba wari kundokumbira basi kuti batsiro kuti watenge mishina inokwanisa kuti zviitike zvakanaka nokuti wanachiremba vari kuita izvi pachena hui kubhadharisa kana mari ibodzi. Wada kugozviitira kuchipatara chogomo choHarare Hospital. Toramba tichitenda wanenge wachiita tusvinu twakadari. Mutengo mapfuta odzimotika wakwirapo kare kunyange nemari yokuAmerica. Kureketa kuno waakuita peturu yaakutengiwa $1 ribodzi nomasendi 23 apo dhiziri riri kutengwa $1 ribodzi nomasendi 21. Iyi imari yokuAmerica hwii yomuZimbabwe. Pakanyangara mabi angu paribe chisvinu $1 ro rinondokwira yeduyo ichindokwirapo kare. Kwai nyika yeZimbabwe inogona kutaikiwa nemari refu apo kubva kutanga kwomwedzi uri kuteera Zambia inenge isabvumire magonyeti kuti agopinda nopa zambuko rokumapopoma rokuVictoria Falls. Izvi wazviitira kuti magonyeti nedzimwe motika hombe dziende kopindira kukazungura kubhiriji rawakawaka manje ano. Idi pakanyangaritsa apa nyika yedu inogona kutaikiwa nemari refu. Kwaipo kare tireke kugodekaritsa kunogona kuuya rimwe mhepo mupengo inogona kuuya nomvura zhinji inonzi cyclone Faraji. Kwai izvi zvichagoita zvinogona kuitika zvokutoti wazhinji vanogona kutaikiwa nezvakawanda paribe agoziva kuti ichagona kusvika rini kana yauyako. Asi ticharamba takavhura maziso nonzewe tigokunyepai mabi angu. Kwai Niki Mangwana anogona kupinziwa mushishi nokuda kwemapwapwa ache aakaita apa aigoseka hurumende yache yekuBritain uko ari chizvahwa chepo achiwati wagoisirei zviga zvomutemo zvoupfumi kune vanhu wana wakaisira manje ano. Akagoti iye waribe kana dzimba kana zviri zviri kurandaniko waribe kana kumbokuenda saka zvinobatsirei kuisa izvi. Idi paribe agoziva kuti Britain iyo ichagodini naye. Mapurisa emuZimbabwe ari kusunga kwete mbichana kureketa kuno kubva gore rapera patanga mupfigwa kwasungiwa vanhu vanosvika zviuru 340 anopfumbamwe ano 444. Izvi zviri kureva kuti pamwedzi pakasungiwa vanhu vanosvika zviuru 30 ano 440. Idi pakanyangara vanhu chiuru pazuva rega rega vari kundosungiwa. Tingwarire mabi angu. Titatamuke edu kuenda pasi rese. Kwai kukinya nokuda kwomupfigwa wakaisiwa nodziwa mupengo kwaita kuti kureke kugouraiwa zvipembere zvavo ikweyo.
vari kutofara kuhwendo huno paribe kana chipembere chibodzi chati chaurayiwa. Toramba tichitenda izvi, tototenda iro dzihwa mupengo riyo. Ethiopia yabaikana nokudonhawo kusimba kwemari yawo. Vari kutoreketa izvezvi kuti vari kusaya zvokuita kuti vagogadzirisa kuti zvireke kugoramba zvichiitika nokuti yavahwadza. Apawo vamwe vari kuti zviri kukonzerwa neiko kuhwisana kwavari kuita noTigrei zviri kuita kuti zvirambe zvichivaomera. Toimba kuti vachagodekadza zvinhu zvavo zviri kufashaira zviyo. Rusarura ganda nozvimwe kusabatiwa zvakanaka kwavanhu vanobva kunyika dziribe mari zhinji kunogona kuramba kuchisimudzirwa nokuda kwedziwa mupengo rino. Kureketa kuno nyika dzokumadokera zuva dzakaita soDenmark neSweden dzakutangisapo kare kuti wagopa kapasipoti kovanhu vanenge vapuwa kamushonga kodziwa mupengo. Idi pakanyangaritsa mabi angu, vazhinji vachagotadza kana kutekaira. Dare rodzimhosva kuAmerica rokuti Trump wabisiwe kunzi wakamboita mutungamiri wenyika riri kunzi rakusimudziwa kubva musi wechipiri watiri kubatayo. Trump vari kuti zviri pamutemo izvi, asi paribe agoziva. Vakuru vemutemo imweyo vachagoti wagozvizeya wogotinyepa. Tiri ipapo mabi angu, todipfamira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.